Hi everyone, welcome to Kambakwe News. The socialite and businesswoman Jackie Ngarande speaks on the importance of embracing every situation as it is, because being a failure is beyond a person's control, as no one chose to be a failure in life. Takabinda ma marriage muti chitodawo kutopasa asi zvakaramba saka toita sei chokaditi zvititore banga tizvichekechekera kumana toita sei hakuna munhu anonyora test achida kufoira asikana zvivana vanhu izvi musiyane netsika yekuti jaja tikaona muda kuita maconference echiya titoidawo asi zvakaramba. For this and other stories, please do like and subscribe to our channel at Kambakwe Media.